otherwise kumba kwenyu pakwete zvomadhuti kuti mhatso iyi ndiyo inombochengetawo chinhu mhatso iyi ndiyo inombochengetawo chinhu asi iyo ii mungu tauro mhatso mwenye hamucharina mori kachikuta mwawe mukadzi ndouda sekutaura chengamini kuti mukadzi mwawe ndokuputeka mumba mwangu kuti pamwana wangu handidi asi kuziya imi mutozviziya kuti ndimataura nyaya saka zvinoona ngatoti apa ngekuti abaimuka munopinga kubva motedare remusha kana musikachachidi munototaura kuti hambai tiotikochiri pekwe chachakabva right kokubataura naye Themba kuti mukumbire muri kuti chikumunakira imuti musarakii kwete Themba iwika Themba wakapuwa gonyeti akuvaontaura kuti iwewe gonyeti wakapuwa nhaka ndibaba hamuna ana baba munini here mukomana mukurumba munini Changamire muri moyo wataura nyaya mbiri dzandanzwa kuti Themba wakabviswe mangoromera echidhoma chemangoromera chaanga akaisirwa nibaba ngen'anga baba ndo akabviswa kana Themba kuchekera Themba kudhara n'anga bakuchiti imimi mkei makada mwana hwani panzvimbo yekuti dai makaisawo kune Themba haana kubviswa pazvaanava ndizvo zvaarusenzesa izvo zvaangapuhwa ndibaba saka ndiri kuti wakapuhwe bhazi imwe muri noti Themba ngekuti ratsika mwana wanyu bhazi riya richiri vhesa moti bhazi harisiri bhazi ramuchariri zvimwe zviro ngezvemumba mwenyu ndati Themba tomudaidza munomu tomudaidza kuti Themba yes Ini baba haasi kujeka baba. Ndinoona kuti nyaya iyi baba waye atoikorera. Right. Akudawo kuti chifuka muabatsire kubata Themba kuti atsvete zviro zvaanazvo. Haasi kujeka baba. Asi anoda kubatsirwawo ngedare kuti Themba one chakati nechakati. Chinobatsirawo dare kuti Themba abvise zviro zvaanazvo arashe. Since muri ipapo, I would like to thank you very much for that statement. You weren't there when this thing started, when this whole story started. Bamba akati porofitisa isusu. Urubazvisa kuti tsvakisa maporofita Zvaanoziva. kwautitsvagisa n'anga Zvaanoziva. kwaakutiitisa zvese kuita runa paki muno iri kuda kuti munoziva zvimwe zvinhu ka hatidi kuedza Mwari madara anaya tichiita tiri kuita zvinhu zvechivanhu asi tinotungamirirwa naMwari mukauya muno muchinyepa nekuda kuedza Mwari zvimwe zviro zvacho hazvizofambi zvakadini tichitanga muno dare munomu maita maoko handizvere munomu tapedza chii chaitwa wekukumbirani kuda unyepa inini nyaya dzakadaro manje handidzigoni handidi kumunyeperaba kana muchizoti handigoni kutonga hangu hazvina basa vaini because handimakwi pasi pano nomakodenga hapana nyaya bayatiri kutonga munomu nyaya yatiri kuita bambo imwimwika haisiyo nyaya yemwakaunza kudarika haisiyo yemiyo haisiyo problem yemiinayo baimwe mune problem chaiyo chaiyo imi kwete makaunza chii kudai ende once musati mabuda pachena neproblemu yenyu iyoyo musauya kunongo kuda kuona kuti anoona here handisoperi bainini musauya nenyaya dzekuti akatitsvakisa maprofita panapa makatuta imimi muchikwira muchienda kuchipinge muchiende tiri kutsvaga izvozvi zvinanhasi ndataura kuti nyaya Themba kuti timusungise warrant of arrest kumuunza wamugadzika apapo unogona kuramba handizvo because it's a mere allegation Themba hatina kumubata nemhosva kunenedzerwa kwaari kuitwa kuzi une zvainazvo yet he's got full story nyaya iripo badzi ngeyekuti paruda kurizimwa naThemba imi muri kutadza kurizina naThemba reason being yekuti pamwe imwimwe mune zvomwakaitirawo Themba ende Themba whatever is doing is fixing you kuti on condition mukadai
ndiko kuti ndiwithdraw muri anganumba mwenyimi mwese akomana angani asikana 2 asikana 3 akomana 5 akomana 5 mwese akaroora ka muna akadzi naana yenyu ka asikana akaroorwa asumwe akaroorwa vane vana vahoka wai akauya kutageta wenyu mwana imu muri wechingani kuvakomana imu ngai asinaurwa namba iye ndiye namba 1 imimi namba 2 wai akasiya 3 4 na 5 ndozvemundoti muzivi ndozvemundoti saa ndataura kuti imwe muna Themba wacho ka muri kuhwandirana mune nyaya dzenyu pakaitika madhiri ekuzoti Themba azotemerwa zvizodai mozoti pang'anga ndandiripo ichitaura kuti mwakafevhe mwana umwe nei imimi nababa yenyu mwaiwirirana here ndikuona nyaya yaya ndiri kuzviona zvese saka ndiri kuti ndau chitoitawo ngang'anga haichadangu kuramba ichishopera nyaya yenyuka haidi dare ba it's too internal hatina maitire etinoita already tese tautozviziva kuti munhu etatudosungisa Themba haana mhosva yaThemba ngei Themba uri kuite zviro zvedzinza rake mumhuri yake zvemwakapasisa imi mwakazviwirirana as a family its only kuti ndati bhazi raThemba perai richirivhesa harizi kuona kuti seri uku kune mwana wani wenyu bamanyuvha ratsika vati bhazi renyu remwakasiyirwa ndibaba rinodhiraivwa ndiThemba ingozi yemumusha mwenyuyu wai makuona kushata kwengozi nhasi ngekuti Themba wazvenyu dai pakaende mwana wemwamwa munin'ina wenyu ane mwana dai ari aruperi mungadai muri muno here munouya utsvage ino mwanani iyo zvimwanani Themba paakaamurumira timbozwamba andimati makamboya muri 10 asi mwakuya 1 kutori ngezvemumusha saka maisi asikaitaweka ngezvemumusha Themba paakapuhwa zvinhu izvi namaposa handizvechitsotsi akapuhwa zvichipirike ndiamusingazvizivi kuti Themba wakapuhwa Themba paakapuhwa zvinhu izvi baba akapuhwa zvichiwande pamusoro ichangamiro rinobvunza baba pakafa babao wakasara paina ukasiyiwa sababa nananje ndiye nanje hamisi milanje iri Themba ndiye baba ndiye nanjojo saka zviri kundoyambe muri vozvo saka zvinhu isika izvi ndezvefamily garai pasi mugadzise nyaya ndopindati azvikorera saka udze pachangamiro akairasa because munomuka in a way one way or the other takaimplicata Themba tichimuti muroi Themba haasi muroi Themba wakapuhwe nhaka ngatisati pazviro zvetakasirwa ndana baba toti uroi kaini ngoti amwe akasirwe zvigayo zvakagadzirwa amwe akasirwe dzimba dzakagadzirwa iwe pakazi tichibuda munomu kuruda kuenda kogadzirwa nge kurugara munin'ina wani ndikati kumunin'ina wacho ndakamutodii munomu hauna bhasikoro ndakataura ukanga uri mwana urudhiraivhe motika yababa usavhairira ana baba ane mabhasikoro awoba iwo uri kudhiraivha motika yababa bozi motika yemagetsi ndakazvitaura muno
saka zvinhu izvi ka mwakubuda muno mwaenda mwapakati pakatanga kubuda zvakati ngatisaenda kuchipinge uruzvaona katendo azvazodai Themba wakiye gate wazo saka unoona kuti zvinhu izvozvi chokwadi ka vanhu vari kuchiziya nezviri kuda kuitwa vanhu vari kuzviziya but mauda kutambisa inini frandi musi kundipa futi chokwadi tizere ndinoda kuti Themba une mari ka Themba tikaita zvotamba naye uchazosunga dare rini ina na mombe pamanje pamusoro idare ini ndagara maningi mumatare muno mukaona munhu nyaya yakuye kwachangamirira family inotoiziya unga atoikorera kuti tochichisorova sei kwakuchide kushandisa imweni changamire kuti muvabatsire akandipe information yakadini mubatsirwe ndinokuona kwangu nyaya iyi kudai kuti kumuprezidenti vakaita akati takasiyo zvinoti baba edu saka zviro zviyazvazvo hatichazvikoni asi zvakasiikwa munhu Vukoma saka toti dare kuti batsiro zvotogwa sei inopakatanga kuopomechema obva aise pisomamhatso pavo pangoti takamuti urichi ochiti mumwe murunoendesa kudaro kuti ndiri muroi asi dhiri takatamba dhiri mukazviramba izvi ndikazokabira hangu bhiti kuti alright ndaunanzva manje mautanga kuti yowe ndati Themba wakasiyirwe gonyeti makana kuti mabhazi zvokuti rabheuka mukafe munin'ina wako iyoyo kana motitanga kuti Themba haana kuromba ba Themba imimi mhuri nababa yenyu ndimi mwakarombesa Themba muchidawo zotonanzva naye Themba wacho but mwakatazowirirana naye ngotokonyana imwe mungatamba naThemba munoswera mwatengerwe motika yes aizvozvo imwe ndinotaurira musaita nharo muri kuita maconfrontations naThemba but Themba igiant apa ari baba muri kuona nyaya kunokufutika ine wega muri kuya kosungisa baba you don't have that power Themba uchiwaita kuti ngaende kunana baba kunanisi baba muri kuona nyaya peri kuonesa Themba ndi baba Themba zviro zvaari kuita Themba inini ndakataurirwa kuzi hakuna munhu unoita zvinhu zvisiri zvedzinza rake Themba uri kuita typically zvinhu zvemumba muraro iyi dzinza renyu mungada uriramba but baba enyu baba avo futi ndo akasiyirawo futi zviro uri kuona inhaka yenyu isoni kuti kumweni kunoti baba afa anosiyira mwana ndege amwe anosiya hotera amwe anosiya mabhasi imwimwe kwenyu ngekwengozi munosiyirwa zvinhu but inini kutodzidza kwendaita kuti mudhara wangu atori nezvinhu akati ndaida uramba ndauchizvida manje ndinototi kuti ndafukoza kudzidza kuperi Themba wakatopinda ende tinotaura kwautamba munomu Themba ndimugoni Themba anaoromba Themba uri kuite zviro zvemudzinza zvababa ende zvaThemba hazvivhariki that's why iwe Themba zviri normal zvaari kutoita imimi ndii muri kurwadziwa ngoti mune mwana worupenga imimi mada zvanetsa kuti zvanetsa mazwa ndauchumba last solution torai mwana wenyu mumuendese kumba kwaThemba yes ndapedza munogara pasi torai mwana namai mbobva mwasvika Themba haasi kuda kushoperwaba Themba zviro zvawakapuwa ndibaba masenzesere euri kuzviita zvaakuende kuafirika mwana wangu saka inini ka
zvokumatare zvese ndati ndasiya asi chokwadi ndiri uchidini kuti iwewe ndiwo kuita zvinhu ngoti pezvakaitika ndandiripi ndiripi asi anoziva kuti uchadini uchandiitirodai uyu mwana wauchawana ndamoitiriko imweni kuti atofa kuti zvatodini hapasisina because zviro munhu ari kuroya mwana mumba mwenyu muri muziya amabosi munhu ari kuroya munhu ari kuroya mwana wenyu imimi amabosa muri muziya it's you ndianoruroya mwana ndimururoya mwana wenyu hai bveibu imunu Temba wakakwira bhazi for Zambia. Between you and Temba pane zvino mbambari. Urura ya mwana ndia. Apapo ndizvo. Uzokuti. Temba wakapisirwa zvinhu zvakapiswa zvakanzi zvatemba zvapiswa afa musiya. Ndoona sekuti nyaya iyi kairi maonero angu nemaziri angu aya ndaimaziya ari madzibaba John ndaibona matadhisi kuti mani ari mudare achibatsiridzwa nhau iyi yakabvira kudhara ichiprofitwa mumba mavo. Saka mukuprofitwa kwayange ichiitwa anga ichizi baba ngatirambe tichiita munamato kuti mumba mwenyu musange munoite chinyi urwere aiti urwere ungazobata. Saka iwona atichazozivi mufambiro wakazonga akuzozviitawo nezvinhu zvawo nemarongedzero anozviita kumba kwawo. Saka ndiri kuona sekuti nhau iyi inhau yakatobvira kudhara ichitobatsiridzwa madzibaba John. Saka ichiita sekuita sekwaita ichibatsiridzwa saka tizivi kuti akazoneterawo papi kuti urwere uzowandirawo kumba kwawo. Asi bhora rawo bhora rakanga riri kutobvira kudhara richitaurwa ngezvaro. Bamboka nyaya yenyu takabva nayo zvamakaita imini you mispresented this matter to this court. Nyaya yenyu yemaida kunza udare kuno haisiyo yemwakaona. Ndinomukumbira kuti mudzokere kumba munogara pasi kuti mine nyaya yamunoda kunza udare muno uyai nenyaya yenyu takuiziya but hatisi kuda kuenda nayo baisusu sedare. Uyai nenyaya yerunesi. Nyaya mwakauya kumangara imimi kudare kuno haisiyo yerudini yerunesi ende zvemwakatiitisa zvekuuye kotitsvakisa maprofita kutsvaka mukawarirwa pesa mukazara muno kuti tichinganisa gurupu maprofita magurupu nemagurupu muno kuti tione kuti Temba muro here. Iwo arunazvo kuti Temba wakagraduata tiripo ndimi mwakanga muripo imwe muchikuchidzira sadza richibikwa kunze babajise uro maikungoti zviri kuenda pana Temba zvichange zvisisi Temba zvapuwa zvichamudini zvichamuremera inowaremerwa nei? Back to send yakaitwa panze apo yaTemba mwana mukarasa zvinhu zvizvo zvamakanzi murase zvitikiri zviya zvamakanzi muise umo. Back to send yaTemba ikaitwa naTemba tapedza nezvake zvakaitwa pana no imimi takudopedza ona hatide hedu zvokukata anhu panyaya yanyu dai tauda kuikata taikata asi dai taikataka tisina wasvika petadini muriona ndo zvakanaka kutatamura hura hwatondondofu nyaya yabva yazodini basi chaiyo nyaya yaidobuda Temba hasi muroyi ndiani unodoza asirwe zviro ndibaba ake munomu muroyi ndino zvangu ukazvida asirwa samwe atonditiwo muroyi inhaka vati nhaka haizoiti zvemunodaka inhaka yakasara ibhazi randakasirwa rabheuka mofa anhu 10 kwautauti hazi mamboya munoroya ngekuti bhazi rake rakabheuka mukafa anhu 10 kodai risina rakatakura anhu 10 mahara maiti dai rapinde pamusika roti anhu 10 mahara pindai handiti mwaiti rakanaka nhasi rabheuka rauraya 10 mwauti ndakaromba bambo
muri kuroya mwana wenyu, inyoka iri kuzviruma ngekureba. Imimi makaita hatred nababa, ndiyo mukana wakaseenzesa Themba kuti mwakasvika muchitaura nababa. Themba atoona kuti idzi hadzisi kuwirirana namudhara, yobva ati kwati namudhara. Ndobva azi namudhara wacho, iwewe Themba, zviro zvendiri kukupa izvo munhu wendudo tozofikisa, iye uri kuoma musoro, rudo nyepozira ngoti mwaiti baba yenyu muroyi. Ndati zoramba izikuru chavido mwachaura kunifuna ndio mwapedza kuti awa kana vidiyo havasi muroyi ngavatore mwana wandisima baba Themba. Themba achendi kumangarava. Ngozi kuendesa mwana wenyu kuna Themba mune musina urasika. Mwana ngewari? Mwana ngewari? Ururwara mwana, urupenga mwana wani? Ngo Themba. Munopochita sewe. Bwana ndithemba inyoka iruzviri ihuku irudya mazaya. Imwimwi nyaya yenyu ngeyekuti mwavhiringana nababa, mwakati baba muroyi, Themba muroyi. Baba naThemba vati mufana wako ude kuona ini ndakwenda but ndiri kuenda Sara uchitamba naye. kubva wapedzerana naye. Saka mukaita zvokutamba mwana iyeye ari kufa, ende afa mari naThemba inobva yachizoto. Haasi kuda kuti apenge ba, arikuda kuti afe. Ende kuti mukatomutadza mwana wenyu wacho achipo izvozvizvo akafa mwana wenyu iye, Themba wacho hamuchamugoni. Ende mukada zvotodai mwacho muri kugemukafa, bcause muchada kufamba muchitaura rabishi yamwakajaira kutaurira baba. Baba akafa aine chigumbu chaakasiyira kuna Themba kuti iwo ndirwire hondo dzani. Haisi decision yaThemba baba yekuti mwana wenyu apenge, ndimudhara wenyu mwainongedzana uroyi. Bva mwazoti futi iwo Themba uri kuramba uchiwirirana nababa, uri chii futi? Ndiyo futi yemwakauya naye mudare ripi? Themba akaita hausido uchinja baivo. Right, saka bambo, I don't know to kubatsira ise. I think the best munofanira kuti mugare pasi ezimhuri. Unfortunately ana baba hapana, but ana baba acho mukandotarisa ndimi because kuti nherera. Tomuti muri nherera here imwe? Ndiwe ana baba. Nherera inoguma pa18 years. Ukaona wadarike 18 years hausisiri chinherera, imi hamusiri nherera, ndimwe atowana baba. If you cannot sit down naThemba, I think it's going to be difficult for you kugara pasi naThemba. Nyaya dzenyu sekutaura kwaita mukomana wangu, mwakanongedzana kubva kare, urutotadza Themba kuzotoenda mwana kawakazoenda hake kutoona iwa imunatyautwenyu inini. Themba wanted to hit you. Bva mwavhara munazo ndimwe mainohitwa bcause mune masikireti aThemba. Baba ane nyaya dzaThemba, ndiri kuzoona izvozvo, ndinozoona izvo mune nyaya naThemba. Themba saka akati iwe uri kuramba udosi kupangisa zvouri kunditi izvozvo aga uku izvozvo izvi muri kutonasa ziva kuti wai Themba. Chikonzero chakaita kuti Themba arowe mwana wenyu imi hamuzvizivi. Rudo ndati rudo rwake kumuda naThemba munowirirana here? Mwakambowirirana here kubvira baba achipo? Hasi kutaura mutenda uchikoro muti hamatohwe mwakubura ngei handisi kutaura zvekumabasa ba. Ndopatakazopesaana ivo pa, ndopatakapesana nekuti iye manje wakasara akavhiringika. Ngei? Ngokuti wazobudirisa mubasa. Pabasa pacho
wakanga achide waikuita idhongi mwaisenze kuti Zvakaita kuti ndati kapeni ndaishanda mabhurazi anokwanisa matatu saka ani ekwatatu iye wacho waidini iyo anga ari manei imwimwe muri musenzo wepo pa saka iye waisichisenzesa imimi kudarika amwe anhu ese zvakaita mani ndezvekuti inini ndakatumwa neumwe murungu wakari mukuru wapamamanija kuti ndive kugadzire imba yake uku ndichiisa madhoo muchimanimani saka ndapedza kuisa zvese zvakasviriwa nezvenge rakasviriwa pachimi nebhoisikani yandakaakire mushandi wake ndazva iyo manje wakuti ndakakunyore mari yepatiketi wakapedzere masuwa akawanda ndakakunyore tiketi ndoti waininyore tiketi waininyore tiketi pabasa rako unganyore tiketi Themba chakaita kuti akaitaunobvati manje ubva achitaura nemurungu kuti nyara rayo aiufixing ndakamuti ndipe mari hanza what aiufixing Themba ndo achiti awo what waudofixing achiti right imimi tizwai manje imimi manje kati tiri kutangire nyaya kweinopedzisira Themba kuzosvika koti pana anhu aripo mumwe endai mogadzira imba mwaenda kogadzirai obva ati wapedze mazuva akawanda wapedze mazuva ndiri kuise patikiti ndirudai murungu obva azodozvigadzirisa iye obva ati inyaya yakanga yatangira ipapo izvo yakatotangira ipapo nokuti wakazwanda matauri andakaita nemurungu wacho imwimwe manje unoziva kuti pane paunokanganisira munhu obva ati allright haatauri mune zvemwakaitirana Themba kuzoronga tsoro dzese idzika akaroda kutsvaka pekukudini dzokai pamasure apo rewind mune nyaya dzenyu naThemba hazvisina basa hatingadi kuzvipedza ndezvekuma kwenzi kutaura kwetaita but advice ndiri nokupai izvozvizvi tisingadi kupedza nguwako you go and submit mwana kuna Themba inini mwana wanga zviri kuitika ndiri kuzviziva zvese zvakaitika kubva pakafa baba ndiri kuzviziva asi handizofunga kuti unosvike pababa handinganetseki nemwana ngewekuteso toona kuti unosara naye mazuva mangani musati magara pasi musati magara pasi mune chekutaura ii amaposa pafira nyaya yenyuka dare paranga richida kukubatsira ranga ranyatsa kukubatsirai zvakanaka kuti pachanyorwa masamunzi mangani panapa mimi ndekubva mati hamuna mari yekuti mupurisa haana kurasikaba masamoni acho iwe kudaidza Themba inini hangu Themba inini Themba munomuka handinyepa handisuda kutenderera anoti hawo ndakapusa kana itai henyu asi hambotauri ndichizwa ba munotaura mamunzi bhozi weinondozwa unombaga Themba munomuka Themba ndagara ndamutaurira Themba ndakamugarisa basa Themba une zvaaibvunza zvendazoona anza dzacho nhasi mambo imwimwi next time mukamuchifamba nenyaya itai semunhu mukuru ndati muri nherera here mukati ayo taababa itai ubaba mwakanyepera dare nyaya mwakauya naye munomu haisiyo nyaya iri pai makatitambisa France because zvetaida kuinvestigata zvanga zviriwo mukadai makatoenda uya munomu muchangamire tiri panapa ndi mukoma angu aya ndio asara ari baba mukoma angu aya akaisirwa zvinhu zvakaitwa zvemumusha munondoziva zviro zvemumusha zvaakaisirwa paari but isusu hatinoita basa nazvo takamungoti zviro hawo zvaanoita nababa zvichada kusenzawo kuita mabhizinesi ani asi zvakuuya kuambukira kumwana wangu saka tinoda kuti paitewo munhu unotibatsira kuti tione kuti zvinhu zvizodii kana kuti iwo samukoma atsvake kumwe kwekudi mhepo dziyadzaidzika dzinopostwa ndati chinhu ichocho ndiri kuzviona chaida kutorowa kubvira kunyaya dzenzemba ikoko akati auwa kufikisa haisi maths inonzi 1+1 2 kufikisa hakuna formula ba
That word fixed is reciprocal. Rinotaura zvakawanda. Endai munofungisisa. Solution endamupa ndiyo kudaidza munotora mwana muendesa ikoko. Zvichaita kuti muite round table. Iye haari dzikiba rinopisa mwana iyeye hari. Ende unozviona kuti munin'ina wandidini wandigura kunoriri. If possible unoenda namacho. In fact endai mwese baba namai nemwana endai kugara pamba patemba ino. Temba panapa tobva zviro zvadini? Zvanaka. Ndiokakomuta kutenga bengi. Uyu munoende kana kuti muna atete kuti mubate zvinoona temba makamakana. Mwende kuna atete atete kuna temba. Munin'ina wako yo temba uri kuti une mwana wokurwara. Ukuzviziya enoziya. Akabonisa kulandela ayo. Nalogara temba. Musi wakati ndiri kuyanda nemunin'ina wako. Uri baba temba. Ngosomoti ndinokuhambira mwana newe temba ndiwo baba asara. Kuti akaona kuti wakaboti mangala kuti sorry ndo baba atonifona. Monoite mubharira temba mwatize mubharira temba ndo chiporere chemba. Temba wakabhekana nenyaya unoziva kuti munhu aine mari ka. Hadi zvofumurwa. Kunzwa kwakaita temba muno mudare tikamutosa. Ndemwakamubowa. Wakabhekana ende ndopa kuti anga akatsamwa ka ndo chimwe chinhu chakawedzera ichochi. Chekuti mandunza akatora ini nyaya dziri kumboitika undunzo udare kuno. Ende nyaya dzemuri kutaura ina ndisitombozvizwisisa ini handitomboiti zvekubata zvana mishonga ina handitomboti hana kwendakaromba bainhana. Nyaya dziri kuzvitemba wakaenda kwandunge dziri kubva pabya. Muri ana andunge here. Saka nyaya yekuti temba wakaenda kwandunge wakachizotore ngwanda rababa iri uchichienda naro kwandunge kofutubhaya. Ndunge waibva pabya. Pane nyaya yakazi temba wakaenda kwandunge zakaruka yeti temba wakapuwe zviro zvibaba. No, it's okay. Imwe muruda kuti tidini tichipedzisira. Zvokumudaidza temba hatichina hada isusu sedare. Makamboenda kumatare mapurisa kumakoti kuma criminal court. Makamboenda kwete nenyaya yenyu kozwa. Ukaenda neloya mudare wakarinyepera. Potanga kubuda fresh evidence dzinobuda mudare dzichikuita incriminate. Usina unga wakadzitaurira uloya rinoita sei? Rodini loya Rokugezera. rinondotaura kuti tsangamire nyaya haisiyo imwe nyaya haisiyo nyaya yakasvike kwangu bhachi rake okusiya uri paBryston uzoona zvounoitwa ndipipi nebhero hari kudinei nekupinde mukati street. Ngoti unenge usina nyaya yemuri kuunza mudare munomuka nenyaya iri paground zvakasiyana. Hatigoni kuenda mberi. Apeno tinoenda nayo here mberi. Tinodaidza temba here. Uyai nenyaya. Imimi kuti muine zvemuri kuti dare rineri riri kubatsirei munouya nenyaya nyowani. Motoripota futi. Ende mairipota toda kuona nyaya yenyu taakuiziya but toda kuchichiti toona kuti mwakura here. Maitire mwakaita pamasura paasupanidza kuti muri baba. Ende shungu dzemakamii nadzo dzekuti mwana wenyu apone nemaurire mwakaita nenyaya hazvisi kudini. Saka ndati ndimi murudini mururo yamwana wenyu. Because anza chai kuti mwana wenyu aite right munayo but muri kuhwanda. Iyozvo zvematitaurira it is just the tip of the iceberg. You got more stories dziri papa dzemuri kutya kuti ngoti mudare zvakadai. Saka ndakuti muchendai kuna temba. Zvakanaka inini ndiri kudai mawiri atakaita izvi matauriro atakaita izvi asiyana nemawiri atakaita. Mawiri atakaita hazvisi zvinhu zviri kutaura izvi zvinhu zvakutaurike mukati zvindobata apo nepapo nepapo.
mazire ndinoziita ini ngekuti kana mukange makabatana murumba kwenyu muchigombana dzimwe dzenguva munokwanisa kuti muchisvika munomani n'anga yamambo ainyepi inobata zvese kuti mubate chokwadi zvikange zvabuda pachena zvinochida sobuda pachena zvichioneka kuti zvakambomira sei kana chiri chinhu chinobata Themba kwekuti kana paine mhepo inoda kutaura naThemba amaposa ndichimubatsira inini ndiri pano sachangamireka ndinotoonawo maonero angu handina kungogara panapa mapazwisisa imwe murude information yekuti muzive kuti Themba muroyeri murude andati muropa chamaida kuti mambo amubatsire munhu imwe mwakauya muchiziva kuti Themba muroyi handizvo chamaida kuti ndiite inini samambo mwaida kuti ndiite sei chendisina kuita chemurudo kuti ndiite ndibva ndatochiita izvozvo ndomurudo wandiite sei kushanda nemhuri ndopamakazomuchibata mukaone chirambo kudako zvinenge kuti ndiye une mhosva saka ngauye mhuri tatiri kutotsvaga papaya kuti timubate kuti muroyere saka we got evidence chitiri kuti muroyi ngoti uroyi wacho haana kuorombaba ndimwakamupa semhuri ngezvomumba mwenyu saka ndati muruda kuti tomboti Themba wapinda padho apa izvi zvakapinda muno obva agara apa moda kuti ndikuti kudini muda ndikuti kumurowa wanzibhakera akasimba kaThemba ijaindikere muda ndikuti saka inini samambo mwaida kuti ndikudini muda ndikudini Themba unotaura kuti inini muri kuti mambo nyaya iri kunetsaka inini ndikuite zvozvomba kwenyu zvendakaita madhiri acho wanga atoripo ndikapuwe zviro zvangu zvendiri kuita zviro zviri kuitika obva kwenyu so apa Themba haana kwaakatsvaga uroi you were offered and you refused. Why? Because mamutori nemavhandeta zina baba anotarisa paana kuti aka kanotumika here kanobvuma here saka mwaiwo mamusoro bambo imwe bvaatry inobvaona kuti munhu uri ukabira bhiti ndiani ndiThemba bvaati zvinhu zvaoga pasina chitsotsi bos pane here munhu wemubamweni asingazivi kuti Themba wakapuwa zvino ndibaba saka mwaitsvaga ino sasenzisa aiwa hamukori mamutadziukorerana muchiendera munhu muchikuti muroyi iye akasirwa nhaka ndibaba ake inini kana dai ndiri mukauya muchinda kuti ndiri muroyi ndakasirwa zvino ndimundharaga ndomudhaya ndotomurowa because ndende kutoona kuti handimwinga murudo kutaura zvinhu zviri pachena zvomwakaramba imwe kudai mwakazi ndibaba oyi zviro zvomwairamba here musinonga mwakatukana saka wakatenda hake zvachiziya mwakusvotwa haitongeki nyaya because munhu wemurudo kuti muruziya munhu wemurudo kuti Themba wemurudo kuti auye kudari moziva kuti Themba ndiani ndimuThemba inu Themba akati nhasi zviro izvo zvinoenda panani dai Themba tofonerwa izvo kuti Themba watodonha muntu wafa uri kusara ari Themba ndiani mwazi munoroya mwamangarwa kuna wati bana tipedze ona ndite dzimwe nyaya baba Maposa maape zano rakanaka nyaya iri apa baba Maposa ngeyekuti itaiwo jaji kuti munofambire zvakafanana muchawirirana kana mukaitawo jaji mukareke kuita jaji munondoramba muchitarisirwawo kwakarerekere boti saka imwe kuti muwirirana paitaiwo jaji motobvisawo chakaende kumwana wenyu choende pakati nepakati iye akaiti kuti chaendawo kwake unoonawo zvaanoita mwakorerawo izvozvo endai mutomufesa ngoti babai mwana unorwara mwana ndiyo simataura ichidaro aiwa pa nyaya yangu yawataura iwewe kumisa nyaya yekuroyaka
usatamba nemagemu okuroya babhozi kuroya kune malevels chamwana watomufana amiriba unanzwa kuti Temba besides kuti wakasirwa chikwambuti babake wakazotsvagawo futi zvake ratozijaina mukada kutamba nerodhiyo bamboka munorohwa bhutsu 1 time hapo makasimuka futi naTemba hamuwini nyaya dzekudoroyana ijaina. Go there, take your wife, take the kid, take Sabu. This case can only be resolved internally. Go and apologize in nyaya kudai. Mukoma ndakakanganisa ndakakuendesa ichi kudai. Ndakakanganisa kufunga munondoziva mukufamba munondoonana navanhu vanokupa mail advices. You have to be humble. You give in, swallow your pride. Pawai ndauya ndapota hangu ndazo kunokuwa munokuziva kunonzi kuwa zvaramba ipo papo kwautaura kuti mwati hamana mabatsirire munondiita inini ka ndautsakatikira hangu panapa nemboya zvacho handina zvekuchagona kuita ba mukadzi wangu uri pano mwana wangu uri pano inini ndiri pano sabhuku mwatiperekesa mwaita kudini endai inini ndiri pano handina umwe munhu ba uri pasi panapa ndimwi baba ubva wambenyembe handizve ndimwi baba baba inini wanditi muroyi wati akakanganisa kutopfawa ngabenzi kutopfawa kutoita kutodini zvinomuremera unoona mabatsiriro aanokuita zvinokuvhiringidzai ndichizvitaura semunazva ndichitaura ndire ndichitaura ndiri ini ndatraya kuona nzira bambodzokai kuna Temba endai kuna Temba wakukumbira ruregerero motomutaura kuti muchida kuti bhozi Temba haana kurumba Temba wakapuwa nhaka ndopemuri kuonetsanirana ipopa Temba haana kurumba kuti akazoiso tumasoro tendishuga wakaise pa chinhu chaakanga atopiwa chinozikanwa nemhuri yese ndakutoti pano usingazivi here kuti Temba wakapuwa zviro ndibaba mukati izvi zvanesa nodini saka muri kumuti muroyi mese meaning kuti muri kuti baba yenyu futi chii ende baba ababa yenyu chachiri chii futi meaning kuti mui murowo futi chii naana anyu chii wedhiro rero tatiridzime Temba afile power pai Temba power ndakakanganisa mukoma hautomoti mukoma unoti baba kuti zvityisi oshamiswa kuti benziri raunditi baba bhozi mwakabhecha imuda hausiwe baba angu bando wakandibara baba angu wakafa chimutaurira nhasi kuti ndiwani ndatraya pese kwendakaenda nepi nekwamambo kwacho mambo ndiye akanditaura kuti ndidzokepi kuno iye obva ati ndawinani inini ndikamuonawo ndototi saTemba we batsirai bhozi cheti apeno udani todi apeno makauya muchida kubatsirwa ndiyo solution yetazoona tazwa nyaya yedu ino handimeki decision tiri dani tobatsirana go back to Temba vanoda Sabu pazitete pana hatitete find another 1 or 2 members of the family make an appointment zita ndiani mukoma baba kunini John arude kuuya komuona saka akatikumbira tese ari kuti arude kuuye kokumbirei rurekerero ngenyaya dzaakamembarasa kumupumha uroyi kumuendese kumatare kudini zvese ari kuti aruda kuuya
kukumbira ruregerero porongwa zuva remunhenga motopfawa kwakumbira ruregerero otaura zvaanoda uchamuripisa motaura kuti ndinoripa asi ndarwadziwa ende ndaneta ende ndagumirwa saka ndauya kwemurisa baba dai ndakateerera masoko enyu kwekudini tisiri petiri hapana makanditaurira kuti hapana kuonenda haasi kudaro haasi kutaurira kuti hamuini hamuini muchadini chagara pasi muchateerera zvezvinoa kutozvitambira kuitira mhuri dzenyu nemimi munoona zvaitika izvozvizvi rongai pakatipo papo next court date reiri 16 ndoda kuti muzviite between now and 16 modzoka panapa musi wa 16 muchimutaurira hanzi zvikarekera kufamba munitaura kuti haa mambo imwini haa zvomakanditaurira zvezvo hapana zvezvinosenzaba toona kuti toita sei hatirekeri kumubatsira pa nyaya yenyu takuidini takuiziva go and bow down ndauya ndakakanganisa ndiregerei muine pemunoda kuti ndiripe ndoripa wakazoenda kwakati ukakwati zvese kwautorara ngedumbu pasi maibhoyi otorara wapa mwese kubva mwaite mabenzi pamwe pacho padopengaka kuti zviviri hamuwini ba temba is strong. Okay, thank you very much. Uyai musi wa 16 monditaurira kuti mushonga wenyu hausenzi kuwawa hawa asi hausenzi ba ini ndaona uri mushonga zvinotaura handisini ndendisitaura ndinenge ndatotraya kuda kumupe maavenues achangamire but ndataurwa kuti dzoka uyangu ngoti nyaya yenyu yaramba iri yenyu mumba mwenyu hapana uroyi muri kusikisana makapromisana kusikisana imwe mwaikuka kuti muchasikisana zvichiperera uko but honai kusikisana kwacho zvekwangodini zvekwangosi. Okay, toya musi wa 16. Thank you very much.